ndinoitwa Clemencia Ncube. Panapa panonzi patsingi galari. Pano ndakauya kuHarare ndichiteera mukoma wangu aibasa kubva 2011 ne2012. Ndakambobuda ndikazodzoka futi 2016 nokuti basa iri ndambenge ndarichiva ndichida kuti ndiite neni nditeedzere varume vanga vachishanda panapa. So ndakauya ndikambokumbira kune vamwe kuti ndingaita sei kuti neni ndiveze. Vamwe vakati ndoda kudzidzira. So ndikati ndikaita sei. So vamwe vakapota vachindipa matombo madiki andaigeza asina madetails. Ndopa ndakatanga kudzidzira kugeza matombo. Zvinhu zvinenge mabhaweri, zvinenge zvine straight zvisina madetail ekuti andiurayi. Nekufamba kwenguva ndichipinda ndichibuda 2019 ndakataura nasaka Bernard Sakarongo ndikati ndoda kuveza. Akati kana kuda kuveza uya ndikudzidzisa. Pa 2020 ndaitanga ndichigeza sezvo ndaigeza kune vamwe. Akazondidzidzisa kugeza pane madetails. Pandaigeza ndikatanga kuteera kumashure kwake achitanga chidhuri ini ndichiteera kumashure. Senge panapa unenge chidhuri chinenge chakuda kupera. Uchichiteedzera unotanga ndinopanja toches todesign ndichipeda nokuti icreation yaitwa nenzira iyi. So kazhinji kacho kuveza ndinowanzovenza maheads senge mitombo ratakavata inoitwa zvemuHarare. Kazhinji dzinoshandwa nemushini nepanje dzinoshandika asi zvinoveza. So kushanda panapa kunoshandika asi pane machalenji aripo. Panenge pachida matombo sana mai pari zvino ndinoshanda dziri pasi pasakarongo ndichiteera kumashure kwake. So ndine chishuviro chokuti dai vaibvira neni ndimbotanga zvangu ndimire samai ndikwanise kuveza sezvo ndakabata zvindoivanhu vakati kuva kuti hamuna zvekushandisa kuti munge muchizvimirira neko. matombo ndinotora kune vanhu mamwe ndinokuwana sakarongo. Kana basa rashandwa zvakanaka varungu vatinda ravamwe iri. Mungatiudzawo here kuti kubva kutanga kwamaita kuveza kusvika pari zvino mungadai machibvawo chii? Chandotenda nezvandakaita ndakakwanisa kudzidzisa mwana wechikoro ndokwanisa kuzviraramisa. Kurudziro yamungapawo kune mamwe madzimai vangadai vachida kupinda mubasa irori? Kurudziro yandingapa vanhu vanamai vanenge inini ndechekuti pamatombo koda kushinga. Hakudi kuuya uchitarisira kuti ndoshanda nhasi ndikupera wowana mari basa ndoiwani mari nenguva futi. Dzimwe nguva tinotora nguva yakareba tisina mari. Asi chandakaona chakakosha ndechekuti unge une matombo ushande wochengeta basa rako riripo. Pavanosvika varungu mahadhisi anenge apinda unokwanisa kutotengesa wowana mari. Pari zvino ndati handisati ndaona dambudziko rekushanda nevarume. Nekutanga kushanda kwangu navo ndaona vari vanhu vanobatsira because vanokurudzira kuti dai ndaita chakati and vane shungu dzekuti dai ndichisimukira hini ndichienda mberi. Kazhinji kwandiri ndinoti ndabatsirikana zvikuru nekuti ndaona vanhu vanokurudzira kuti ndasimukira ndiraazvinhu. Ramangwana renyu muri munyaya dzekuveza matombo idzi muri kuona rakajeka zvakadii muindastri iyoyi? Remangwana rangu zikaramba zvakadai handizivi nekuti vanhu varambodzikira nekuti varunga vasikufinda. Asi kana Mwari atendera vachipa nyasha ndinoona kunge tingararama zvirinani.